chinonzi mukadzi wako chii chinoita kuti munhu azonzi uyu mukadzi wako? Bisa pfuma. Saka iwewe wakabisa pfuma. Saka mire ndakaendesa Mombe $100. Inini iona chi inini mama wangu ambokuda. Saka inini ndakwenda kupi ndikudzokera kubasa muzarabani. Iwewe ndozokutumira mari uzotera ndandaora tiri bo. Ana mbogari saka vatobva ikoko anozombodzokera futi kubasa. Hasha TV nyaya sezvadziri. Minoti tezvara vako vari kuda pfuma yavo. Kwauri simba rashe maranga. Tezvara vari kuda pfuma yavo. Kwauri simba rashe maranga. Pamwana wavo anonzani? Faith Jerry. Faith Jerry. Faith Jerry ane makore mangani? 28. Uyo agarire pedyo pane murume wako? Faith Jerry 28 years. Une vana vangani na simba rashe? Vakarorana rini? Makarorana nini? Mwana ngakaenda yakamboita kudara muna 2016. Kurorana rini? Vanogara 2016. Ndipo mkapiwa mwana. 2014. Saka makarorana kana kuti makamitisana? Takamitisana. Alright. Unoibvuma nyaya yakandodera pamaranga. Akati tangu wapika ndiko. Yes. Wapika. Mwari ngaandibatsire. Chataura chokwadi. Pasina kuwedzera kana kutapudza. Mwari ngaandibatsire. Chataura chokwadi. Handiwedzeri kana kutapudza. Mwari ngaandibatsire. Speaker. Nyanda paka mwana wakatanguta mwana Taurisa. Ndoto yanchitsvaga imwe yacho. Unotocha marino chako. Pane munhu ari kundidyira saka ndauisa 20. Anogona kusvika pamwe akanga aswa nemvura. Sasunga makumbo nyaya dzemvura. Tambanuka. Kama ujazive murume uyu kana kuti yazive mukadzi usati mavavhunza.
ndofunga kuti nyaya yakatanga 2014 pakabuda pamusikana saka paita pamiri ndofunga kuti mwana akazoendesa kwana maranga obva mudzora achimudzora kudaro ndobva ndangoti sevanhu vakagarisana ndobva ndangusiya zvakadaro pakazoita pamwe patakazonza kuti musikana akazoenda kubasa achidzivoka kuharare amaranga inakasikazoiti ari pamiri futi musikana apa chipiri zvichidzi maranga arowa mwana ndipandikazoti akumurova futi ngonipai pakamurambira ndobva ndazoenda kwamambo ndifunga kuti paranda ndiri 2016 ndaenda kwamambo maranga vakatongwa pakupuwa mutongo pakutongo kwacho pane zvakaitika kuti vakasvika vazokanzi aiwa mwana kutanga aiwa ndine maquestion make naye chichichi ndiri kubvuma kechipiri saka bva ipapo hapana chakazobuda ndikazoita masamoni vanofanira 4 times zokuti dabereki vacho varipo vaisimuka munhu vachinokuti masamoni vanhu vaenda madebt collectors chibhadhara ndibhadhara madebt collectors vachienda kwamaranga ka4 times saka ndikuti ndine pfuma yangu mari yedare panonzi kanzi kana wanzi tezvara hwina nyaya handira kuidzorerera mapedza mari iyo yandakafanikisa ambuya munonzani tare Faith jere maranga pana pawanyapero pana pawanyapero wanyepero pana pawanyepera atezva apa pane pamwe pandilota ayo ndati pana pawanyepero papiri nopumanya panyaya yavakwidza apa ndinoramba yekuti vari kuda pfuma pari zvino ndinoramba unoramba ukuramba ehe ndine mari panyaya uyai pamberi chipumusandumuziya sani saka Faith jere sani semukadzi wangu pamusoro takabhura tese zvaunondoziva chaizvezvo kubvira asati ane mwana kusvikira ane mwana kusvika ane mwana izvo kusvikira wazoita mumwe wechipiri sakati aiwa ndobva waramba mumwe wokutanga ndobva wamuramba wati uya wamuziva ndobva matanga futi kabisira futi ndizvozvo aiwa pana pari confuse wati manhumbi yokutanga unoiziva zvishoma makatombukwichidza kuti ndizvozvo makatoita heki nayo nhumbi yokutanga handeika simba aiwa ndinoda kunzwa ndindiri kubvunza aiwa tipindura zvandiri kukubvunza tati iwe wakadanana naye Faith ikoko 2012 ikoko ndokwatiri kutaura kutaura kwa2012 kuti wakadanana naye 2012 makarara zvakatofamba zvakafaya makaitisana pamiri iwo ndonhumbi yauri kuramba mune mwana wacho zvese apo tapedza ari kuramba ndobva atazoya kechipiri ndobvaona kuti bhebhe rinenge rakanaka ende ndidzokerere kechi2 wabva wadzokerera kechi2 ndizvozvo Faith kwakudhara aiwa chimira iwo chimbomira wakadaro Faith
zvatinotaura ndizvozvo chaizvo. ya ndizvo zvangutaura ndotsigira ndichitiira kaitika ndizvokuti takadanana 2012 atanda kutodanana kare. Saka inini ndakazobuda ndibva ndenda kuHarare ndibva ndadzoka ndiri kuHarare ikoko mukomana anga ari kuchikoro kuuniversity kubhindura. Saka chaitika ndechekuti mai vake vanga vasingandide nini vaiziva kuti ndikudanana nemwana wavo. Saka uya aitika nakatouya achiyozondiona asingatoda kuti vabereki vake vazive ndiri kuHarare ndichigara nasisi vangu. Saka anga akupota achiuya kupi kuHarare kwekwe kwandinga ndiri kwekuyo achiuya ndopakabvaita ndopandikabata pamiri pemwana uyu muri muna November. Kumba kwasisi vangu vanga vaenda ku handichazoti sisi vangu vangaenda kupi paakatouya pana mwana wasisi vangu ipapo ndo paakapedzisira kuuya ndopandikazobata pamiri pemwana iye. Mumu wangu aiwa ipapo handina ndobva ndazi ndipe nhumbu abva kuuniversity abvaenda kunoticha ambe ndanzi kumusarabani ndobva ndazoudza mumu wangu ndikati asha ini nichi ndo zvandiri kanzi uya tisangani kukomboni kufamba kwedu danda chenoko abva tarisangana kukomboni kwekuya vati ndanzwa nani ndanzwa nasisi vako vachindite makorokoto chasisi vangu vapi zvikanzi vanonzi Ruti vandati makorokoto achangariyei zvikanzi anzi une nhumbu ndandati iwo vaudzwa naaniko zvikanzi handisi kuziva kuti vatenda una sisi vangu vasisi vangu vati simba ndobva ndakuudza kudaro simba ndabva ndati ndoda kuenda kumba bva ndiperekedza ndabva ndati saka ukuita sei zvikanzi inini wonachi inini mama wangu ambokuda saka inini ndakuenda kupi ndikudzokera kubasa kumuzarabani iwewo ndiani ndozokutumira mari uzotera ndandaora tiripo haana mbogarisa akabva atobva ikoko haanozombodzokera futi kubasa adzoka ndofunga apakatonetsana kuti nini kuti nditozotadza kuenda kumba kwavo ndine nhumbu yemwana iyeyo pakatonetsana vanhu ipapo pakanetsana mai vake nanasisi vangu sisi vangu vati hazvinetse nekuti wakuti nhumbu haisiyani yemwana wavo iwe chirega kuenda kupi chirega kuenda ikoko ndibva ndati right sisi vangu bva wanditakura tabva tenda kuHarare zveshuwa ndakagara ndikatosununguka mwana wangu tabva tatanga futi kudanana mukomana abva auya mene nyaya ikaitika akandoona ndiri kumba kwasisi vangu abva atanga amenoita zvatikanetsana abva atanga kundirova dhedhi wangu wanga wabuda enda kudhawe andirova kudaro saka abangu rangu wanga varipo abva ndowakabva udzana baba kuti fei kuno kwarowa baba pawakaudzwa baba wakabva wauya asi pabva toti ndatomudza chiwe baba afonera kunzi chiwe wandirova zvikanzi saka pakaipa tichaita sei ndikandati handisi kuziva baba wacho asati wandifonera zveshuwa baba wakabva wazodzoka zvikanzi fei ndanzwa kuti warowa nasimba ndandati handamborowa zvikanzi uya kuno ingari manheru ndobva ndauya saka ndanga ndakaita redhi apo panga ndirova zvikanzi kupadama ukaita sei ndandati hapana zvikanzi saka iwewe simba akakupa mwana akaramba kuti mwana hasi wake izvezvi makurovana pamberi pevanhu zvichireva kuti chi iwe nasimba mukudanana chienda kupi iwe chienda kune mukomana wako wakurova iyeye simba wewe nguva ndo ndamuudza ndandati simba ndozvavo zvikataurani zvikataura baba uyabva ati zvine nini mangwana nditobuda mangwana makusei ndoenda kuHarare pane masivhi andikunokanda kupi kuHarare ndandati right iri bhonde ndichikudza zveshuwa simba kamuka makusei nabva atoenda amuka aenda sekuru pabva anzvadza mama abva anditakura bva neni kupi manheru kumba kwana simba ndabva ndasvika mukicheni mutori nagogo wake mama wake namama wake baba wacho anga indonorara sekuru vatanga kutsanangurira nyaya yacho itika mama wake ipapo anga atotibatira huku asati aenda achiti sori ndikakurova amai vacho atsanangurirwa vati zvamukutaura hazviite hechichi vabva ngotaura zvakawanda wanda ndavamba ndakagara sekuru vati mwana wenyuchi isusu fei tamusiya panapa sekuru vaenda zveshuwa vawandisiya ndopa ndikagara zvewiki ndofunga ndakatogara wiki mangwana makuseni baba vacho vwamuka vabvunza vakasvika mama wako achitondibvunza kuti iwe fei saka chichaitika nasimba chichi baba vacho vati imi mamuna chamunobvunza fei mwana wenyu panapa aigara chiramba kuti chihadaneni nafei anzi munhu ateampewa murutsva amuna kashona kakataura so saka mwana wenyu aita sei abatwa nemhosva yake musanetse fei zvechokwadi mai vacho akabva sei utonita sei kutondibvunza tobva tagara ndakagara wiki uyu anga aenda ndichitaura naye akabva adzima foni azobatidza foni bva nditi ndikuuya ndobva ndati right nguva diki baba vacho ndazoona vamutsaka rori vachiti ndikuona musi wenhende ndandazoti uye akunotambirwa achiti ndasvika musi wenhende achisvika kandiona ndiri kuseri kwebhedru yababa wake so ndichichema abva nditi kochini vandamutsanangurira zvikanzi saka wafunga kuti sei ndikati
ini handisi kuziva iwe panapa uchi haupo simandofuka akabva anditi ini ndikudzokera nhasi abva andisira $50 zvikanzi $50 iwe pei toda kuti tesei unotsvaga imba kumvuru ukatsvaga imba kumvuru ini ndakabva kwandikubva ndangosvika ndichitesei ndingotora dzangu ndichienda kupi tichinogara kumvuru nditaura itibo andipa $50 yei ini ndabva ndatobuda ndandati maki munin'ina wake ndangaripo ndandati ndikuuya ndikupane ndikumboenda kumba ndanotora hembe ndikabva ndasvika kumba ndarongedza bhegi rangu mama ubva ndibvunza kuti ko muda ndakupi ndandati ndikutora hembe kunhandaenda ndisine chinhu ndisina hembe ndimatanga uchema mama ubva nditi asi pane zvaitika ndandati abhana ndikanzi alright ndibva ndadzokera kumba saka mai acho ngogara chimwe nditi iwe fei he vanhu vakakufosa kuti uye panapa hanzvadzi dzako apa hanzvadzi dzacho futi ndedzevana vanonzi vana vabankuru vangu saka iwewe baba wako haana problemu he iwewe baba wako anenge achingofurirwa ndaramba ndakanyarara ndinongona nyaya dzacho dzingotaurika ndekuti nyaya dzikataurika sisi wangu pano uende vaudza sisi wangu bva ndonoudza yani ana baba vati kana kugara kwacho kuchinetsa ini nazvitese hazvinetse ini ndikuita sei rege ndiende kupi ndakuenda kwamamu ndikamboteserwa kuti chevanhu tichataurirana zvino ndingona zvingoramba zvese zvichingotaura kunzi mwana ngaadzoke saka hazvinetse ndienda kupi kwamambo ndofunga sisi wangu pakauzoya chiti mai maranga namaranga uye angasweripo ndauya zotora fei zvanzichi auye kumba mashoko amukataura kaite sei akasvika kumba kuti fei atesei fei adzoke mai vacho havana chakadaira baba vacho ndokabva wadaira zvikanzi tangatati tigare pasi tiwirirane nekuti simba nemundo wake kudhawe fei na simba wako wenda unogara kupi wenda ungara mumba kwavo havagari panapa saka kana mwana akuenda tanzwa kuti tatomhangarira kwamambo zvazvo kwamambo here chichichi baba vacho achitotaura paya hatina chatakadaira ndibva ndaenda kumba ndibva tazouya wiki racho rinotera kudare tiamini kuklabhu tauya ndofunga nyaya ichitongewa ndanangotaura semataura ndaita mukomana bhati ininichi aiwa ndakazoita nhumbu ndiri kuharare chi2 ndera nhumbu yechi2 pamberi pamwari hangu ipapo kudara ndira kutaura kuti yakabva chirudzi asi kudaro kundakaudza ndikangoti ndikabva yakabva yabva uyu ndikamufonera namana muti simba ini ndane nhumbu bhati wane nhumbu saka tiita sei chani andata amenewewo zvikanzi hei ndikuva kunoita muchemberi tiita sei ndandata handisi kuziva kuti uita plani ipi zvikanzi shamwari nhumbu ngaitete sei ngaitobva ndandati ko ndakafa zvikanzi haumbofa nhumbu ngaite sei nhumbu ngatibvisei ndibva ndati manje ininichi ini handimboziva munhu anoita sei anoita zvekubvisa nhumbu wacho amenewo kana uchiziva vavaiva pane mushonga wakambondipa pandikamutinda jamba kuenda period ndisati kandatomwa nemwana wekutanga abva andipa amene mushonga wakaisa muchikapu so abva andipa ndibva ndanwa ndibva ndati ko bata chamwari yako yakambokupa pepai zvikanzi wewe nhamba dzake handisisina iwewe tsvaga ikoko ndibva ndati ndichatsvaga zvechokwadiwo ininiwo ndibva ndatanga kubvunza ndofunga ndakabvunza shamwari yangu zvikanzi ada kubvisa nhumbu ndiani vana muti pane shamwari yangu ine nhumbu iwa unokona uzivera zvikanzi ine handina ndichakuti sei ndichakunzwira ndibva ndati uchandinzwira weraiti zvadaro simba uyu akabva ini kama ndati weraiti shamwari yangu yati handina kwandambowana simba uyu abva atonditi ndikuya ndikuya nemari ndikupe chimari yekuti ubvise nhumbu ndati weraiti ndofunga sisi wangu amene wakazviziva sei uyu aitotya kana sisi wangu festival nomba medu haana kutombosvika kumba saka sisi wangu akabva vanenge vakabata foni yangu here zvikanzi fei zvokutowana simba wako ndazviona ndibva ndati zvei zvikanzi mameseji ako ndamaona uyu handina kubva ndamuudza uyu anga andisira mari achiita sei ubvise nhumbu ndibva ndati sisi zvikangoitika nechiine mistake zvikanzi saka imimi zvamukufurirana zvokuti ubvise nhumbu iwo pekutanga wakapiwa mwana iwo kuzoti abereko akavakudi saka zvamakuita futi kechitumo furirana kuti mubvise nhumbu ininichi patikubva kunoku ndikutoenda newe seti kupi kwamemaranga ikoko nandati weraiti sisi chihabhana chakaipa ndofunga ndakatogara mwedzi wekutanga wechi3 ndopandikabva ndazotanga kurwara nhumbu yavhetese yabva yabva ndatomufonera simba nhumbu yabva zvikanzi weraiti wakashandisa wakazowana here ina ndatomunyepera ndikati ndakawana ndakatomwana munhu akatondipa akandipa mushonga nhumbu yabva yabva ndopatika kudari kunouzvo zvatongwa chinzi mwana wokutanga bvati asi nokuti inini mwana handigutsikane naye
saka uyu mwana asi wangu mambo vati awere tiko nhumbu yako iyi yakabva kuiziva zvikanzi nhumbu yangu ndikuita sei iwe nhumbu ndinoiziva ende zvechokwadi zvikanzi tako kutonga nemutongo ichi wenhumbu yako yakubvuma iyi mwana kana wazobvuma kuti mwana ndewako pauchazomudira ipapo ndopachete sei ndopachatangira kutonga mwana mupenyu izvezvi tikutonga mwana upi nhumbu yakabva chibvisa ndakabva anyorerwa nzi mombe dzingani mombe 2 kana isingakanganisi ne ameno mari akanyorerwa 800 here pazvinhu zvise zvaakanyorerwa izvozvo uyo haanambobva agarisa akabva angoti gari vatoenda kusaudi aenda kusaudi akabva azonditi fei ndichakutumira mari utere ndatoora iti hazvo zvangopera zvakati sei zvakadaro ari kusoti kokabva kana takatenga mhenu madebit collectors achiuya hapana chakabuda ndofunga akauya pazvati nguva yataura baba chakazongobuda imombe 1 kauya kamombe kakonosuka kadai mombe yakauya iyoyo 1 chete pazvinhu zvese zvaanga kanzi abvise ndo chinhu chete chaakabvisa ndofunga iye pakuti kubviswa pfuma pakuti handisunzwisa kuti akuda pfuma maybe pamaufunga kuti pfuma yekuti andirore nini here asi ndo pfuma yekutaura baba yekuti yakachajwa chaakabvise chinhu 1 chete ndo zvekutaura baba ndatenda mwana kutanga tombosendeka parutigo asi panhumbi yechipiri unoiziva kwei okay saka nyaya dzako dzose ndiri kuona uri kudzibvuma nokuti kurara naye waita sei wairara naye inongodiwa chete kuenda kumadna test pamwana uyu unoenda kumadna test pamwana uyu maresults auya ndofunga mambo ndofunga ndopatingatangire ipapo kuti kana riri demo racho ringotangira kubva kumwana uyu wokutanga zvichusvika kunhumbu kwaari kuramba ndofunga ndo maonero andaita mambo iyi nyaya ifanira kuendera mberi taura muchichautaura pamusoro emadada kudzwa kare sezvataura adzimai vangu adzimai vangu seso zvavataura zvimwe zvacho akanga achivedzeredzavo asi zvimwe zvacho ichokwadi nyaya yakatongwa 2016 yakatongwa yakapera ndakanzi ndibhadhare mombe 2 ne$600 ndoyandakanzi ndibhadhare zvichinzi namambo nokuti wakurora mukadzi mvana vakamisa pajudgment yemvana vabvati mombe 2 ne$600 zvandakakwanisa kuita pamapayment ipapo ndakakwanisa kubvisa mombe imwe chete yakatinhwa yakaenda patezvaro vangu ndakaendesa $100 ndabva ndaenda kunosvava musango ndakabva ndaenda kusaudi sezvavari kutaura kuti ndinotsvaga ndidzoke ndichiita balance yemari yange yasara 500 neimwe mombe but ndiri mumasango imomo ndakazonzwa kuti mukadzi wakoyo wakaendesera mari atone imwe nhumbu yemumwe munhu nofunga ndakazodzoka kuno muzimbabwe 2017 ndakatoona ato neimwe nhumbu ato neimwe nhumbu yechipiri inofunga nditoti yaye yechitatu yemumwe murume handizoti akagara naye here kana kuti haana kugara naye but chandosanya kuti ane mumwe mwana waakasara achiita ini ndiri mubishi yekusarudza yekutsvaga pfuma kuti ndibhadhare nomukadzi wangu ipapa ndiri mubishi futi rokuti zvokuti pakauya samoni rakandishamisa ndosaka ndakandichiitira kuti rauya ndini kwarauya here kana kuti ranga chifanira kuenda kune mumwe munhu kune mumwe mukwasha nokuti izvozvo antoni mumwe murume wari kugara naye wechi3 futi wari kugara naye ndosaka ndaichiti samoni pfuma iri kudiwa kwandiri here kana kuti kune waari kugara naye izvozvi ndosaka ndachiramba wewe alright wapedza utano saka kandichipika kune kutaura chakwadi mambo kokuripisa afambira handikuona vakawanda kana vamafundisa
ndichokutanga. Chechipiri ndechekuti ndifunga zvataura namaranga pakatongwa nyaya dai chinzi zvinobvira taiti tondotsvaga acting mambo vai ndakaenda kuclub kana yemudzi ari achiziva akati nawo south akadzoka nokuti kudari uyo akadayira achiti ndiri kumuda mukadzi achida kuzvizwa kuti ada kuvhara aenda kusouth akadzoka pasina charipwa pasina chizoitiwa kana ndisinga mwari ngandiropafadzendo uyu akadaidzwa marangwa namambo ndaenda kunaudza kuti ko musikana achasvika rini mwana musikana ko achasvika rini iye ndekati nemusikana mambo vakazvinza vakazomudaidza kana kunyepa kuti unodaidzira maranga tikadaidzwa kuseri kwetega zvikanzi iwewe maranga amai ako uri kukanganisa kurarama uyu muridzai papa uri kukanganisa nokuti amai ako iwe vari kutonga kupfuura baba wako ndo pakazotaura nyaya musikana uyu pari kutaura kuti pakazoita kugore mwana ndifunga kuti kana makati dai chinzi mambo chakugara kuva dai chinzi vanobvunirwa kwadaidziwa vadaidziwa uyu vanokurambira asi munhu ari kuda kurevisa ndime dzake chete ende ziva kunzi 100 yacho kana makadaidza abereki vekuchepi chapa ndofunga kuti bepa kwamambo vanoti vakaita ipapeona ndo chinhu chakauya kwamambo kuti chinhu zvinyorwa zviri pasi iri bepa riripo iri mombe yacho vakauya kana matasa dhetu racho iri hakuna kana 100 plus akauya kana mareme edari ndofunga kuti pakauya chikwira ndikataudza kuti kana munhu wapinda nemukwasha wako kana neimwe nyaya kwahwina audzorero mari yako handakada kudzorero ko kuzoita ka 5 times ndichita madeni tokureketa zvatitora mari 5 times ndichibhadhara mari $8 pamusoro intoda kudairo pakuti anzi akadzoka 2017 anditi ndopakuti akadzoka ndatone mumwe mwana achindi iye achitotsvaga pfuma ini mwana wandinaye inini wechi2 izvo ane 4 years mwana undo wa 2019 asi kuzosaka kuti nhumbi inobva 2017 iri kuberekwa kusvika pa 2019 ndofunga pandikatozoita mwana wangu inini neuyu chaita kusatowirirana mumwe wangu ndakatotsvaka kutoroora ini sandaroora ndandatomboita mwana wangu yebhozi mwana wangu ndakatozonhumbu yake ikabata 2018 ichizomubereka 2019 uyu anga atoroora kare mukadzi wake mwana wake kutanga nemukadzi wake atori muhombe atori muhombe kune mwana wangu inini wakutaura yeye saka ipapo ati nyepe hake pakuti aitsvaga pfuma kuti andiroore 2017 ini ndanga ndatone mwana ini mwana wangu wechi2 ndiwa 2019 asi wa 2017 na 2018 ndiwa 2019 iye anga atoroora kare mene firstborn yake katisingakanganise kuti ndiya 2018 era mhe chamagarira apa chii mambo chavagarira apa amira vapindure vega chamagarira apa chii ipfuma iri kudiwa natezva ipfuma iri kudiwa natezara atezara vacho ndivapi vanonzi ani apita jere munhu ari kuda kubisirwa pfuma wacho ndeupi uyu iwewe ndokabisirwa pfuma iwewe wakagara neuyu makasangana naye paukama hwenyu wakamira sei ukama hwenyu wakamira sei girlfriend neboyfriend mukadzi nemurume kana zviro zvakamira sei mukadzi nemurume mune muchando hamuna wakaenda kunobisa pfuma yekutaura kuti wakuda mwana weuyu pfuma yekuti wakuda kuti uyu uve mukadzi wako kwakaenda mombe kwete mudare pokutanga tsvakira ikunungana hazvina kuenda saka pakatangisira kuti ave mukadzi wako ndepapi pakatangisira kuti uyu ave mukadzi wako ndepapi
kuti akapandira patikaenda kudare pakatongwa nyaya zvakanzi mukadzi wangu sezvo akamboya zvakanzi mukadzi wako ko iwewe muridzi waiti chii chako mukadzi wangu takatotaura mudare wakataura mudare kuti mukadzi wako chinonzi mukadzi wako chii chinoita kuti munhu azonzi uyu mukadzi wako kubvisa pfuma saka iwewe wakabisa pfuma chakamira ndakaendesa mombe $100 yandikapa yemombe sadombo wacho angariani sadombo panga pasina pandakatumira machinda amambo machinda amambo ndio yacho saka yakabvunzwa kuti tiri kuda rekodi rekuroorana kwenyu rinobuda kumachinda amambo ini semunhu changamire semunhu aisvava ndaida kuti ndiendese mari yese yakakwana nemombe yange yasara but atezvara wangu akaramba achipa pressure chiteerera kamwanangu apa hatisi kuda kuita kunge muri zvinhu zviri kumanikidzanwa apa tiri kutevera tsoka yeunhu tsoka yemarorerano ndanzwa kuti uyu makatanga kudanana rini makatanga kudanana rini neuyu ufana iri 2012 2014 ndiwega unozviziva hapana umwe anga aripo ndiwe wega muridzi 2013 2014 uri kutaura chipi buritsa chimwe chete apa zvinhu hazvitangisa nezvemakore kunzi watanga nekuti 22 23 buritsa gore ndo tinotanga kuverenga kusvika 10 tinotanga na1 chitaura chakatanga chii gore ripi 2013 ndo pamakatanga kudanana ndo pamambogara mese ngatifambe waita sei pakuti uzosvika pakuti uyu mukadzi wako vakamboya kumba akamboya akagara kumba wabisa chekuendesa kuti uyu ave mukadzi wako andisandabisa ipapo wanganga uine sweet toko convincing toko nekumupa maswiti achizotevera kwauri iwewe akamboya akagara kumba ini ndachiri kuchikoro zvaatauro ndandiri kuuniversity auya kuzokurindira kuti iwe upedze kuuniversity then azowana waita kosi yei aita peace and governance kuti uzoita DA iwo ndebva wamira kuti DA ari kubikwa kwari kukura right iwewe nauyeyi kuti matanga 2013 nhasi ya 2023 ndizvo mwana uyo ndikambereka 2014 nhumbi yake ndiya 2013 tanga tatodanana takabvira karodanana saka muri kuona kutika nanhasi uno muri kudanana apa pamapedzisira kusangana makapedzisa kusangana rini aiwa gore radzoka ndati iye zvino toti makatanga kare kusangana uko kumashure handiti nawo pamakapedzesera kusangana makapedzisa kusangana rini 2017 pakadzokobvasoka ndipo makapedzisira kusangana nekusvikana nhasi hatitotaudzana hamutaudzani saka kana musingataudzani munomudana iwewe pakurara kwawaita neuyu usina kuroora kureva kuti nauyu aitaurwa apa kana pane macharges anga ari kuitwa ndemadamages ndo andikanzi kubhadhari kudare ndio yakanzi kubhadhari mudare mugore ripi 2016 wangu wanzi kubhadhari damages ndizo ndati 2016 ndo paukachadzwa madamages kai
Pa30 mwezi wa 7 pay 16 ndakatunga nyaya. Wakanzi kuroora. Wakanzi kuroora. Kwanzi kuroora. Kwanzi kuroora. Wakati mombe 2 ne$600. Wakati kuroora. Iwe waifungirwa here? Iwe pachako waifunga kuti kuita sei? Nemusoro wako iwe waifunga kuti kuita sei? Kana zvakanzi kuroora wakaregere kuzotora mukadzi wako. Ndopandakabuda. Wadzoka 27 wakaregere kutora mukadzi wako. Wakarara mese ka 2017 wakabuda ndobva wadzoka 2017 wakaregere kutora mukadzi wako. Ndakabuda ndichinotsvaga mari. Ndadzoka 2017 2018 2017 ndopandakanga ndatounganidza imwe mari yekuti ndipedzise kuita kubvisa mari nekutenga mombe 1 yanga yachacho. Ndopandakangonzwa makuhwa ekuti anenge akudanana pane munhu wakasara achidanana naye usiku uri kusauth. Ndopandakangodropa ndangoita kakudropa kuti ndimboona kuti zvakamira sei. Ndakaroora mukadzi. Ndakabva ndanyarara. Saka njomhosva kaiwakunzira yazopiwa wakangonyarara chete wangosendidza passport rako hauna kuzoridzokera futi ndomhosva yausangana nayo. Changamire papo ndakatomboti bozivo vakatomboya vakatombobvunza ndakatomboti inini mhosva ndikuiziva saka anga vambondiposhi time but chikazonyaya kuti ndizonyaya kuzokumbuka zvokuzomira nokutomirirato imhaka yekuti akazi ngaarorwa nemumwe murume. Uyo airega akaroorwa nokuti makabva manyarira nemisa matizizi asi wakasendedza passport parutivi kabamwe anongotoroka wofamba naro passport iro ndozvakazoitika. Alright, ipapa une mwana naye ane mwana wako ndeo angachitola kuti atira kuenda kumatiri adondo DNA ndiakanzi nedaro yanga DNA. Right, chicherera kaiwe ndichiterera nhau yako uchitaurwa wakambotaura here nezvekubisa pamiri? Ndinobvera ndakataura nezvazvo. Ko nhumbu yataurwa apa kuti iwe wakazoenda nemushonga uchiti no ngapamiri papa ngapabve izvo zvichangamireka. Iyo yanyaya yekugadzira because takada kutaura kuti nyaya iyoyi izomuka magrudges aripo changabe nofunga mambotonga dzimwe nyaya dziri kukonzena vanhu vavo vakatombositsana kwaMajor Street nenyaya dzimwe family issue yekuti iyoyi yatogadzira saka ndisida kunyepa vakatombositsana kwaMajor Street neimwe nyaya yekutorana motorbike. Alright, fine, handiyo nawo dzandiri kuda. Inini ndiri kuda nawo yekuti pamakarara mese uyu akamboita pamiri pako pakazobva ndizvo sokutaura kwaakaita. kwete kuti sekutaura kwako nokuti apa mapika muchiti mumwe nomwe adazvitaurire chokwadi chake pamusoro shanga inini akangondiudza kuti ane pamuviri pani akangoti ndiri pamuviri pako pani pangu inini. Iwewe wanga usina kurara naye? Ini ndakarara naye. Wanga wakarara naye? Pawairara naye waitarisira kuti chichi chabuda ipapo? Panobuda mwana. Saka mwana uyu akazoenda kupi? Ndakazongonza kuti pamiri pakabva. Pamiri pakabva pari pako. Then uyu achitaura kuti iwewe wanga uri pamiri papo pabve sababa wacho. Aizvozvo ndikuramba changamira ndopera ndakabuditsa mashoko ewayo. Iwe akakuti pamiri pabve ndiani? Iye uyu akatoya kuna gugu wangu karongoti namba dzanzina ngagirlfriend ragugu wangu akatomuona waitengesa ndofunga gugu wangu akatomuona mukomana wepakatouya mukomani sisi wangu ndova asina kuona because sisi wangu aivacha akatondisira mari ndingozoti mari akatondisira gugu wangu akatowaona. Iwe ungane makore mangani? Metaura wegare kabata bata zvakubata gara tsiga. Tsiga. Une makore mangani? Wangane makore mangani?
Unoita namai. 20 mirandi kuweka 2020. Rega ubata zvauri kubata gara zvakanaka tsiga. Papa 28 uchidzika. Unoita. Papa 28. 94. Unoita 4. 20 and ndobvunza gore kuti mabona makuru pamakadane. Ayo ndoda kundiweka pavakutora penhumbu yakabhokozi ngabereka 2014. 2014, 15, ninge 16 here. 16, 17. 16. Because angasati atomboenda kwarari. Ndo madhezi angu tesa nipata zonda kudare pacho papo. Iwe ukatanga kusangana nevakomana wane makore mangani? Ndani 16. Ngani 16. Underage. Ndiani wakatanga kusangana naye? Yes. Ndizo here. And aziriwa ndakatanga kusangana naye. Aziriwa ndakatanga kusangana naye. Aziriye wakatanga kusangana naye. Isi tiri kubvunza kuti ichokwadi. Atisi kubvunza kusangana kwako iwewe nemusikana. Tiri kuti iwewe pawakatanga kusangana naye uyu. Angane makore mangani ngewatiri kubvunza. Kwete iwewe. Ani mas 16, 17 years. I'm not sure, but 17 should be 17. Apa ndiuri kuzvibvunza, ndiwo memory wega, ndiwe library yezvawakaita. Kwakudhara shangamire. Aiwa kudhara ikoko kunenge kunove kutsva nhasi, ndio patiri kutaura nhau yakaitika kudhara. Saka nhasi itsva. Saka patiri kubvunza kuti tiwane hwaro wekuziva mararamiro nekwamuri kubva nekwamuri kuenda. Nokuti patiri tiri kutsvaga chokwadi. Iwo wangaone makore mangani pawakatanga kupfimba? 20, should be 24, 23. 24, 23. Aiwa, uona dzidza kuti kana tatati verenga 1 to 10. Auite miscount kuti 1 ozoti 2. Iwewe unotanga kuverenga 1 2 3 4 kusvika pa 10. Zvakakwandirana zvakadaro. Don't mix up the numbers. Kana iri 2013 2013. Kana uine 14 years une 14 years. Saka patiri kuti wakatanga kusangana neuyu uine makore mangani? 23 years. Uyu angane makore mangani? Iwe wangore makore mangani? 16 years. Riri gore ripi? Wanaika vanangu, tiri kuda kuti vake apa pakati penyu ndimi vanhu munozopromota chihure mumisha umo kunzi tuva madhababa avo namai avo vari kutaimirana nokuti vakambosangana kumashure uku vanodanana asi kuti vabudirane pachena kuti vagare vese vanenge vachiti vakasangana kuseri uko kuHarare vakunorara kuloji vari vese vakauya kuno vachiti maingana babangana vasingabudirane pachena kuti uyu asi murume wangu uyu asi mukadzi wangu. Zvino imimi nhau yenyu kufamba kwairi kuita munodanana imimi kana nanhasi uno munodanana imi munodanana imi. Iwe uyu ukasangana naye uyu ari kufamba pari yega iwe unomupfimba futi nokuti makambosangana unomuziva iye anokuzivawo anokupindura kuti uyai baba. Saka munomu matigere toda tivake chazosumutsa baba wenyu vabereki venyu. Vabereki vako vari kupi? Vanonzani? Rudo Tenedzi na Justice Narai. Tenedzi? Iwewe uri chiche Tenedzi? Mwana. Uri mwana wa Tenedzi? Ndio urutadza kuti uronge mhuri zvakanaka? Une mukadzi? Izvozvi so une mukadzi here wari kuti une mukadzi wako? Izvozvo handina. Sei? Wana makore mangani iwe?
nasi 35 35 hauna mukadzi sei akaenda akaenderei mubvunzo wandikubvunza iwewe akaenderei mukadzi sei kusvika 35 usina mukadzi saka iwewe uri nhubu unombotora vana vevanhu uchivachinjanisa kana wakachenjera kai yeye akatoendera mareasons yake saka iwewe vanhu vasikana vanouya vachisvika kwauri vachizoenda havo nemareasons yavo ichokwadi mareasons anofanira kunge yaripo nokuti iwewe une unhu wako unhu wako wakanaka wakanaka uchizotaura kuti ava vanobisa mishonga wamboisa mariski undoziva kuti kubisa nhumbu munhu anofa izvo zvichangamiri ipapo ndozvandangotaura kuti aiyoyo handinobvira ndakataura izvo right zvese izvozvo kutaura ndiri kuda timudzoke munzira tivakikana handiti saka iwewe une mumwe murume here ko iwewe une mumwe mukadzi izvozvo handina ndogara ndega rugara wega dai imba yenyu makavimbikana ipapo musina kuzoenda kuSouth Africa nokusiya ningirike imba yenyu yange ndimi vanhu vanga vakava machana chaizvo kuti muve mukadzi nemurume saka iwewe ndiwe wakachora mukara because pawakasiya wapfimbika mudzimai waenda kuSouth Africa dai wakaenda naye pamwe ainge ari nani uri naye but wakamusiya shiri nezvinoreidha zviripo urupazi kune makava ndakaenda panzi ndakatombomuti ndimutumire mari yebhaza uye kuSouth akaramba mubvunze enotanga kapuchwa kudhara nemakava saka iwewe nawiri panapa baba vako inini chandakuona pakana musiri kudanana ngandibvunze mubvunzo zvakare uri kumuda iro ko iwewe ndikubvunze mubvunzo futi zvakare uri kumuda iro changamiri papa nonetsa hapanetse nai varume hapanetse kana padoko pese ndiri kubvunza kuti ndizive degree yeseparation nokuti panokwanisa kunge pane degree yeseparation uyo ari kumurume wake iwewe uri uko asi pakati ava muchifambidzana ndopandiri kujunga pari zvino baba akarorwa nemurume wake waari kugara naye handanani naye haudanani naye kana macontacts angu amutomborina kana mufoni pake ndofunga takapedza kutaura zvataura takapedza kutaura tese 2017 hana kunyeka zvinochinzwa manje isusu chatiri kuita pano wataura wega kuti wakarara naye nawe ikambopinda mudare ikambotongwa zvaikatongwa kufamba kwenguva ari kukurawo newe uri kukurawo handiti chiri kudiwa apa ndechekuti mwana wemunhu zvaari mwana wemunhu anorovwa mwana wemunhu anobisirwa madamages kana usina kumutora kuti ave mukadzi wako urunzisa kutaura kwangu kana usina kumutora kuti ave mukadzi wako unomisa damage urunzisa wapanzwisisa here saka damage ndio nhau yatingave tinokurukura munhu nokuti paperiod pamwaka wamakagara mese nhau yekuroorana ipapo kudare kwamakaenda imimi kwamakope makasvika nenhau yekuroora here kana kuti makasvika nenhau yedamage makasvika nekuti chii nhau yandiri kukubvunzai vabereki saka makadzoti angapisa pamukadzi akamugarira kusvika iye asiroora inini akazotsofuka mambo kuti murume akaroora kuona ngochiita sei kufuka mambo pakazoti pakapakwaiti kuti iwe kana iye akaroora tichida kuroora kati mwana iyeye akasakurumidza kuenda kudna test nemuzomhangara futi nyaya yacho imwana uyu wacho musikana atori munhu akatoradzirwa maoko vanhu vese akati akafanana ari kupi ari munhu uya kuno kumwa mwanangu
Saidi waonekana nziza. Iwe mwana wa zvanga kukumbira sedareka ndanga chikumbira kuti pamwana uyu inda ndiri murodi kuenda kumadna saka imhaka yekuti mari inombosunga inomboita sei ndanga chikumbira kuti dai matipo time yokuti mandipa mukana kuti tiende kumadna then tichidzoka kumadna sanonge dzako mwana wako because anozogumbuka zvakanaka kumadna changamire I'm willing to pay kucompensate everything zvavakaita pamwana kana ari wangu amadna akanobuda ari positive I'm willing to pay changamire everything pamwana everything zvavakaita kuzeni mwana embarrassment that I'm willing to pay changamire to compensate kana ari wangu akanobuda madna results ari positive ndikutaura pamberi pedare chizvinzwa I'm willing to pay chitora mwana wangu achienda kuna gogo wake kutanda jeno. Very good father. Uri mubereki akanaka stereki. Ko kurara naye kwawaita uyu anokompasitwa ne. Iwewe waprova kuti uyu haasi mwana wako. Ko iwewe kurara kwako naye uyu. What is the price? Ndopa changamiro pandataura pai kuti takatoendesa mombe imwe ndiri kukubvunza because iwe waratidza kuti in humanitarian standards pakupa vanhu anditika iwe you want to get what is yours. What is not yours is not yours. Uyo mubereki wemwana uyu ari kuprotecta wanokodzero kuti aprotecte. Wazvinzwa? Saka iwewe uyo pari kuprotecta mwana wake iwewe kurara naye kwawakazoita naye uyu waprova kuti you are hazvisiri izvo. What is the price for disturbing this lady angari pasi pemakore yekuroorwa iwe wine 24? What is the price? And what are the effects? My effects uyu wakarara naye iwewe uri mature ari premature ari under age inove moswa nhasi kune vari kuzviita unenge watora munhu asi riri zai isati yave huku ndinoiwa zvakakufambira panguva iyoyo. Saka nhasi uno wati iwewe you insist kuti utore mwana uende naye kuma DNA test. Fine, mukana iwo tinokupa. Asi pane question ine number 2 question ndiye kuti what is the price for seducing, for using this one, for disturbing, introducing her from a minor to a major. Ndio wakamurairidza kuti apa zvinofamba zvakadai kune nyika inofarirwa nevakuru. Saka uyu manje ini ndinofanira kumuprotecta. Saka ndataura kuti to avoid a lot of embarrassment ndinokutendedza kuti uende ku DNA test. Wazvinzwa? Kana wabva ku DNA test ndichauya ndokutonga. Ndakudawo price yeuyu. Atitanzwisisa. Saka munyori nyora nhau iyi ichazoenda mberi sezvo iwe woenda ku DNA test. Ku DNA test uri kudzoka rini? Tipe nguva, tipe date.
because DNA test ndiro basa ravakagarira wana mugabe. Kana ukaenda musi weMonday kana ukaenda Chipiri, next court date unokwanisa kungoiti yani results yanayovhurwa muno iyagerewo apo uyo agere apa. Hapana ya results yanouya yakavhurwa musina ukwani. Ipa next court date 31 December. Dare nenge riri pano here. Hapana era yamunonge maita. All right, fine. No prioritize apam. 31 December 2023. Just next court is 31. End of January. Was Martini up at the holiday. The holiday up. Office is no needs. So that's end of January. End of January, my date's calendar, come on, I can't say.